chiso changu yere chisingara chizinamu ndiri munhu wokani anoshaya ndinovabatsira inavandipedzereo chiso changu yere chisingapfuure nhamo kumeso kwangu yere kusingara ndinze kutambura unochitikere ndine hundu iri mumwoyo ama dzangu chiso changu hachiratidzi nhamo ndikakumbira vanonditi ndinoda daini hanzi vari mukumu kumbira mabiwa vari pasi apa ndichireva kuti ndashayiwa ini chiso changu here chisingaratidzi nhamo ndiri munhu wokani anoshaya ndinovabatsira inavandipedzereo chiso changu here chisingapfuure nhamo kumeso kwangu here kusingaratidzi kutambura uya mudione uya iwo Toti chi?
kasika kule kamwe kakazombobuda musuye uye mamuripo ka Christmas yanambotaure 2019 pane kamwe soka kule kaika handika chenes ah handika saka ndakuroya ya moms ah ndiko kozi ah kubva pakangoenda iko ava moms vane zvanombogara chindudze ini moms anoti cha moms afuta kwaya no mprata kai moms ah asi papo vasunyepo munoona chika Momzi, ah, orenga tisiye izvo ndozvota. Kozi vandipa tsamba ndichakupa imozoverenga tsamba. Bachiza big pasi kamfano wangu. Wakona kuti big. Ah, big. Sure. Isa pasi mfano wangu big. Mumba muno mutori mako muno. Oh. Isa big pasi. Ndise apa. Isa ipapa. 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 Chaipo chaipo. Ah, mfano wangu indawo kana. Kutosiko nema friends angu kwabata big wakuti nge mwana wa mini. Oh, muto nema friends. Ah, sauti. Saka mukuita re chimondudzeka, mukuita re mazwana. Ah, mfano wangu ndiri murasta. Muri murasa kuti munorasa vanhu kuti muri kuti kudi munhu. Panofanira kuda kupinza deal. Deal. Ah. Ima deal ndo anda tovinga kuHarare kumwe. Kuti zvigadhe zvako zvakutaura izvi. Zviti gadhe zvako zvinaona basa, zvinaona mari izvi. Saka imi deal ramutora ndiripiro. Eh? Deal ramutora. Kuda deal. Ama deal ndo anda tovinga. Asi kana angoripo. Haukwate nemero. Handikwate, handikwate. Mari rigiro pane pachibhorani cheche, pachibhorani pepe ndakamboriga umwe akomana vefudza mombe kwachidhindi. Awanda vavariga. Ii, kana pasi. Usataurise, muno town. Ora. Ah, kune vari kuti inzwa here. Ah, inzwa. Eh, tutapinda tiri. Indite zvema drug. Machi? Ma drug. Ma drug is mukuru wa machiwa. E dombo guka chichimbanje. Ah, ano guka risiro rukutaurwa na president pa rezvi. Ndiri kuvhara mbama. Kuna kuya kuno kufunza kuti watoya mene. Eh? Ah, bati ka plastic. Ingongonzwa kapa radio kumusho kuvanongotaura kauti guka iri president akasuka kunzwa nezvazvo nezvokumusha izvo zvakasara kudyara kunoko kudiri kutsvagira mari nyaya yekutengesa mbanje nema drug ukone namu rasta ama iye mfano wangu apa tada kuita dhiri ini zvakadzikama izvo hazvidi kudedzeresa oraita ndikadzikama hazvidi kudedzeresa bose vanhu nzeve imbanze inonzwa ukona mfano wangu inini ndakuda zvinhu zvekuita mari kwere zvako zvichigadha but problem mani ndakuvhara mba boss bag iri kuramba usiya basi ah taurai mati izwa iwewe ndinare ndiroti staff asi plus muri shuwere uza munongoziya kuti ndini sicha zeteta kasiya aiyo uchaona ngo murasta wanga chauya pana hapa chakutaurira izvo ndikuzvinzwisa kuti but hakuzi mukuchena hakuchena mukuchena ah iyo mira vooneka utaudzwa zvese ucharamba kudzokera munhu hakuzi ndoto cheno semi ndoto cheno semi ore ndimfana wangu ndisaka pedze nguva ndifunga usiku wese chiyara tichitaura isike tiite direction rebasa saka ndototanga nasi kutotanga nasi izvozvi ndichokusira mamwe masini akutosara chitoti pakaema vanhu vachauya pana apa ka but unota sa face azi blazin hauzimona kuhwawa ndakamboenda ndatengisa mbudzi ya mutemberi paiwa ndozve mbudzi izvo fanike izvozvi manje binzi dziriko dzedzi dziri kutebuda nepanyanga apo atepe tu binzi toto hando kwara hando kwara vandafara but wakura ha mbichana ha mbichana mbichana ha mbichana awan ruma gara fombolong oyo oyo hata oyo I'm going to go to the house. They go to
It's big on the twin of you, up and I shake the room.